Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomana Shi, ininiwo ndiri murume abve zera, zvekare ndine vana vangu 4. Ndinewo confession yangu iyo yandikuda kuti ndinge ndichizokupaiwo. Mukoma, inini ndinoshandawo mumapurazi umo mandigere nemudzimai wangu. Mukoma, ndingangoti ndainge ndiri munhu ainge ari right, munhu ainge achida mudzimai wake, munhu ainge asina kana ruchiva apo pandainge ndichiri kuZimbabwe. Asi takazoti tauya kuno kuSouth Africa, chakatanga kuitika ndechekuti inini ndini ndakatanga ndauya kuno kuSouth Africa, mudzimai nevana ndokubva ndavasiya variko kuZim. Zvino ndakazoti ndasvika kuno kuSouth Africa, ndakasvikirawo mumaoko amukoma vangu avo vainge vachigara nemudzimai wavo amai guru. Saka amai guru nabanguru vainge vachigara pamidhadhadha papurazi apo pacho patinoshanda. Saka komboni yacho, murungu wacho, mavakiro aakaita akangoivaka yakaita midhadhadha. Zvino marooms emukati, zvose zvinenge zvichiitika munext door, iwewe kana uri mune imwe room unenge uchitonzwa chose chinenge chati kwatara, unenge uchitochinzwa kunyange munhu achibika kana kuti vanhu vachitaura paya, unenge uchitovanzwa kuti vanhu vari kuti kudii. Saka kuti vanhu vange vachitoita conversation yavo, vanofanira kuti vange vachitoita zviya zvekuzevezera, nekuda kwekuti madziro acho haana kunyatsokusvika kunosangana neroofing. Saka unonyatsonzwa zvese zvinenge zvichiitika in the next room. Saka ndakati ndasvika paya mukoma, ndokubva ndapiwawo room yangu mushure mekunge ndaintroduced kumurungu namukoma vangu. Ndakati ndapiwa room yangu kudaro mukoma, ndokubva ndatanga kunzwa kuti pane vamwe avo vainge vari in the next room. Vanhu ivavo vairakidza kuti vaiva vanhu vekuti pabonde chaipo vaishandana zvenguva refu. Ende izvi zvakabva zvazotanga kunditora mwoyo because mukadzi wacho wemunext door iye zvaaiita ndezvekuti panguva iya yekuti vanhu vanenge vachirakidza kuti vanenge vachikweshana, aiva nekamwe kamutauriro ako kaainge achiita, ende mukadzi uyu ainge ari mundevele. Saka pane tumasounds utwo twaaiita nechirudzi chake icho chandainge ndisingakwanisi kunzwa, ende zvinhu zvekuti zvairamba zvichingondikwezva mwoyo wangu. Saka ndaizoti mangwana aya makuseni vanhu pavanenge vamuka, iniwo kana ndazomuka ndaizoti kana ndamutarisa mukadzi uya, ndaibva ndatanga kuimajina ndichizviudza kuti asi mukadzi uyu kamuzevezerero kacho kaanoita murume wake nechirudzi chake chindevele, ko kana kwanga kuri kunzi ndini ndinenge ndichishandana naye, handiti ndingadai ndichitonakirwa neupenyu. Asi kuti ndinge ndichimuataka manje mukadzi uya ndakabva ndazoshaya mukana. Nekufambawo kwenguva mukoma, mudzimai wanguwo mushure mekunge ndawana basa, ndakabva ndazomutora ndokubva azotsvakirwawo basa naamai guru, akabva azotangawo kungoshandawo papurazi ipapo. Asi mukoma, vanhu vaya vemunext door kaunhu kavo havana kana kumbosiyana nako, vaingoramba vachingokaita. Ende nguva zhinji ndaizoti kana iniwo ndikanzwa izvo zvandinenge ndichinzwa munext door, ndaibva ndazokumbirawo mudzimai kuti ange achindipa, but achindipa kudaro ndaizotoisa pfungwa dzemukadzi wemuchinda wemunext door kuti ndinge ndichitoenjoya. Ende ndaizoti kana ndava kushandawo mudzimai wangu, ndaibva ndanzwa kuti panapa chinhu chinonzi bonde chinonaka. Asi mudzimai wangu ainge asingazivi kuti munhu wandinenge ndakaisa mupfungwa dzangu ainge asiri iye, asi vainge vari amai vemunext door. Nekufamba kwenguva mukoma, pandakazotangawo kujairirana nevanhu, saka
inini semunhu ainge aine license rake, murungu mushure mekunge aziva kuti ndaiva nelicense ndokubva azondikurudzira kuti ndinge ndichizoita passport, because ainge achiti aida kuti inini kana kuri kunzi anenge achida kunotenga zvimwe zvinhu mutaundi like zvekushandisa pabasa, aida kuti inini ndinge ndichizova munhu anenge achitumwa kuenda kunotenga zvinhu zvacho izvozvo mutaundi. Ndakati ndaunganidza mari ndokubva ndazomhanya zvangu ndikaenda kuzimu, ndikabva ndazoaplya passport yangu ndokubva ndazodzoka zvangu ndava right. Ndakati ndadzoka mukoma, ndainge ndava kutomhanya neimwe pickup yemurungu, ende nguva zhinji taiti kana tava kuenda kutauni ndini ndaiwanzokutakura vanhu kuti ndinge ndichienda navo kutauni, because kune purazi racho iro ratinogara kure netauni, ende nguva zhinji makombi anoenda mutauni anoti netsei. Saka kumashure uko murungu zvaaiwanzokuita ndezvekuti weekend iya yekuti vanhu vanenge vatambira, then ndiye aizotiperekedza kutauni. That was why ainge achida kuti pange pachizoita driver. Saka motikari yacho kunyange kukomboni dzimwe nguva inotongorara kukomboni. Zvadaro mukoma nekufamba kwenguva, amai ava pane pavakazomboenda kutauni, tainge takatoenda tose takangosangana vanhu vanoshanda papurazi ipapo. Amai ava ivo vakabva vazodhileya ivo nemurume wavo ndokubva tazovasiya paya, asi kwainge kusiri kuvasiya kwekutoti vainge vachazoitawo plani yavo, but zvainge zvichiitika ndezvekuti inini ndaida kutanga ndaenda ndanosiya vamwe vanhu avo vainge vapedza kushopa. From there on ndokubva ndazodzokera zvangu kutauni kunokolekta murume uya nemudzimai wake. Mukoma ndakazoti ndakolekta murume uya nemudzimai wake, saka sezvo pickup iyi iri single cab, ende iye murume akabva ati it is fine, mira zvangu inini ndigare kumashure kuya kuya, then mudzimai wacho ndokubva azouya akagara kufront seat. Ndakati ndava kudhiraivha kudaro tichidzokera kupurazi, ndobva ndakabva ndaona kuti ndapererwa panapa, ndokubva ndangoita majokes ndikati asi vanhu imimi, ko why muchiti pamunenge muchiita bonde munenge muchiita noise yakadaro? Wanike amai vaya, nyaya dzacho vairatidza kuti vanodzifarira, ndokubva vatanga kuseka paya vachinyepedzera sekunge hapana kana chavanoziya. Ndikabva ndatanga kuvaudza kamuchemerero kose kavanoita nezvimwe zvavanenge vachiudza murume wavo. Vakabva vatowedzera kutoseka paya paya, vakabva vati handiti ndinenge ndichinakidzwa. Takazongoramba tongoita majokes kudzamara tazosvika kupurazi, apa murume wacho ainge akangogara zvake kumashure asina kana chaainge achimbosuspekta. From there on amai vaya tainge tava kungoti kana tikangosangana pedu toga, then taibva taseka, because ivo vainge vati zvinhu zvandakavaudza musi iwoyo zvainge zvakavanakidza, zvekare vainge vasina kana kumbogara vakatarisira kuti ndiri munhu angaita majokes akaita sekudaro. Takazongoramba tiri vanhu vekungojoka tichingoudzana zvinyadzi pose patinenge tasangana tiri toga. Kudzamara one day vazongomuka vakati ivo vainge vachirwara, ndokubva murume wacho akumbira murungu kuti inini ndinge ndichivaperekedza kutauni, sezvo iye ainge asingakwanisi kuperekedza mudzimai wake. Sadhiraivha wepapurazi izvi zvainge zviri normal, like vakadzi vaya vanenge vaine pamuviri, vanenge vachida kuenda kuskero, kana kuti vanenge vachida kuendesa vana kuclinic, vose ivavo ndini ndinowanzokuvatakura. So there was nothing out of the ordinary about that request. Ndakabva ndadzokera kumba ndikabva ndazoperekedza amai vaya vaya mutauni. Takazoti tava kufamba inini naamai vaya, vakabva vati ndatongonyepa zvangu, handisi kurwara ini, ndanga ndichingoda kungoti ndinge ndichimbova newe kwekanguva kapfupi pfupi usati wadzokera zvako kubasa. Apa tainge tichitodhiraivha tichitoenda mutauni. Munongoziva kuti mukadzi kunyange aine mafeelings newe haafi akakuudza kuti ane mafeelings newe, anenge achitoda kutoti iwewe utange wamuudza. Ndo zvavainge vachiita amai
amai ava vainge vachitongondiudza kabisira inini ndikabva ndatoona kutoti panapa regedzai ndinge ndichingosvitsa shoko. Ndokubva ndavasvitsa shoko paya vakabva vati okay po neniwo ndakuda. Vakabva vati there is no need yekuti tinge tichisvika kutown, tadi tangoenda pane mabookings because tichibva kumaprice edu usati wasvika mutown pane pamwe pane mabookings. Ndokubva tatopinda paya mumabookings tikabva tatoita nguva yedu yakati rebei tichitonakirana paya. Ivo vakabva vati saka iwewe zvawava kuita ndezvekuti chidzokera zvako kubasa, then kana wadzokera kubasa paunozodzoka tombotanga tachipisa futi. Apa tainge tatombochipisa kwe2 rounds because ndainge ndisina kusvika kutown, saka ndainge ndajaja time kuti kana tikambochipisa kwe at least 2 rounds by the time yandinozodzokera kubasa vanhu havazombosuspect. Takati tatamba kudaro ndokubva ndazodzokera kutown, then girlfriend ndikaisiya irimo mumabooking. Ndadzokera kubasa time vakabva vazofonera murume wavo. Ndikabva ndaona shasha ichiuya kwandiri ichiita kundipa ruremekedzo ikati ndinokumbirawo kuti munge muchienda kunotora mudzimai wangu. Ndikabva ndati zvakanakai mukoma. Ndokubva ndapinda mumotikari. Apa mwoyo wangu wainge uchiita kufara kuti ndava kuenda kunoona chimoko changu because amai ava yavainge vanditambira yainge iri nyowani chaiyo yandainge ndisati ndakambosangana nayo. From there on mukoma ndakadriver very fast ndokubva ndaenda ndikanoona chimoko changu tikabva tatanga kufadzana, but this time around takangoita kamwe chete ende takati taita kamwe chete kaya tikabva tati for today it is fine. Ndokubva tadzokera zvedu kuprazi uko kwatinoshanda. Kubva ipapo mukoma takazova vanhu vekuti taingoramba tichingonakirana just like that, semunhu ainge ava kudriver motikari ende semunhu ainge adzidzirawo zvekuita zvechihure ati yarukei zvainge zvava muropa. Ndainge ndava kungoti nanhasi ndo problem yandiinayo. Ndinongoti kana ndikatarisa mukadzi uyo wandinenge ndatarisa kana ari mukobvu ndinobva ndambozviudza kuti ndoda kumbonyatsokunzwa kuti iye anozvifaisa sei. Kana ari mutete zvekare ndinobva ndanzwa kuti ndoda kumbonyatsokunzwa kuti uyu anombonyatsokutesta sei. Zvose izvi mukoma zvakabva pakuti ndainge ndanzwa masounds awo akaitwa naamai vemunext door ende zvakabva zvazondipandudza. Nanhasi ndiri munhu akapanduka. Handinei nekuti ndinenge ndichidanana nemukadzi wemunhu kana kuti ndinenge ndichidanana nasingle mother. Chandinongoda ndechikungoti ndinge ndichingonzwa kamuchemerero different styles because umwe noumwe mukadzi ane kamuchemerero kake kaanoita. Saka zvinhu zvekutoti zvakatondipinda muropa zvekuti I just enjoy it. Paya pandinenge ndiine mukadzi uyo wandinenge ndiinaye mujira, I just enjoy the way yekuti anenge achichemerera nayo. Vamwewo ndo vanofarira kuti panguva iyaya yekuti munenge muchiita bonde vanenge vachiburitsa masounds vachitaura zvinyadzi. Vamwewo ndo vanonyara vanenge vakangoti zii vachingoshinyira. But at the end of the day I think kuti kana vanhu mugere panzvimbo yekuti munenge makawanda, I think you need to control it because seni so ndakatorwa mwoyo ende ndikabva ndazochiva mukadzi wemunhu nekuda kwemasounds ake aanoita panguva iyo yekuti vanenge vachigadzira bonde. Ende dai kwanga kuri kunziwo maybe ndainge ndiri munhukadzi, kana dai ndanga ndakanzwawo mukadzi wacho achishinyira semashinyiriro acho andakanzwa achiita zvimwe kuda ndingadai ndakabva ndabatwa nemweya uya wekuti saka murume wacho zvinoreva kuti injanji chaiyo pakuita bonde, saka it is far much better kuti ndinge ndichimbomunzwa. Ichokwadi ndinoziva kuti vanhu vanokwanisa kutsamwa nazvo, but this is nothing but the truth. I think kuti vanhu panguva iyaiya kana kuri kunzi munenge muchienjoya marriage yenyu, you need to know kuti panzvimbo pamugere pane vanhu vakawanda here. Kana paine vanhu vakawanda then you try to control, not kuti munge muchizozivisa komboni yose kuti muri kunakirana because amuziviwo kuti vari munext vanenge vachifila sei, kana kutoti maybe vanenge vari munext vanenge vatori panzara chaiyo ende zvinobva zvazokonzeresa kuti vaya vanenge vari panzara vange vachizochiva your partners.
eivhedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi amai vemunext door ivo mundevele, saka hanzi vanoti pavanenge vachiita bonde nemurume wavo, hanzi vane tumwe sweet words so twavanotaura nechirudzi chavo izvo zvakazokonzeresa kuti ndinge ndichizotorwa mwoyo, ndinge ndichizovachiva kusvika pakuzodanana navo. Uye kana zvakaoma hazvo vedu we, hanzi ndakapanduka ndatobva zera. Kana kuri kunzwawo wakapanduka mushure mekunge wabva zera, aiwa uyaiwo kuinbox kwangu munge muchizotipawo maconfessions enyu, then tobva tazopapostawo pano paplatform yenyu.